zvakaitika mumungu nenevashungurudzo vaigara vachirohwa ngosina rugare pamba ndopo vakabva varohwa vagodzwa muzoenda ndisomboripo ndandienda kuchikoro ndopo ndakatora nangosvika nzi uzoti amai vako akuhareva ndaringoya ndautomboisa mumusoro nguva yacho iyoyo mamangu ndopo vakarongedza hembe dzaubva watizabva waenda kudharo unoita zvekutoba mari po watizabva waenda kudharo wene vaenda kudharo totasira takagara dzinenge 2 months nababa pasina chinhu chachamboitika mumwe musi mutaku tunopinda muna August wakauya wakadhakwa uyu ndati baba lete tese radzima svika nayo mirandukani tichikugadzirirai bva watouya nechikafu chao nedheka ravo resadza bva watodya bva wapedza bva wagadzira light bva warara pasofa rati baba chibude tauda svika nzime munonditi bude muno museko ndokunongokudzinge panapa ndimukona menchi vakaenda kana kukurovai mbozota musona mutati ko zvaita sezvayo hanje dzangu patakabva tangonyarara bva tavhara dhore ribva tasachihuri rapamwe vachamuka vachiita se vachibuda asi unokwanisa kubuda dzakuti namapasti 12 ndopo wakamukabva wandibata hanje dzangu padzikada kuti dzicheme svika dzichibva menyere ndokuraya musana wangu murauni wekuhuro zvinhu zvakandibata bata amai wangu wakasitodzoka bva waita 4 months ariko wakadzoka vanhu vakunda mumakuva tita munhu akatanga kuzvionera ndamboisa puso ndakambogeza 2 months bata pamwe handina nhumbu bva wandibvunza bva ndoarambira ndikati tete nanda nhumbu puso ndakatombogeza bva wabvunza mambo mamangwani pamapedzi ndina mama nangu kana nenhumbu asi ndakambomupachi akatombogeza tita ndopo wakaudza ana mukwana ana hanzvadzi dzavo padzakaenda handisipo ndandirondiraka mukashamwari kamukanderera nako ndopo wakaziya mangwana bva wandifunza ana tete wangu wabva wanditesa bva wati nhumbu yacho hasitese haisi kuoneka asi kana chazooneka ichitese ichabuda ndakuchikoro ndandisisina rugare ndangomunhu haingosekwa nyange ndapinda muklasi nekunotanga kuzvorodzwa maticha acho anga asina kana keya neni usachemi chitaura unyatsotaura ubatsirike usachemi mwana usachemi handisikuona vaya kuzokubatsira mwana usachemi chitaura usachemi nyatsokutaura zvinhu zvakaitika kutoya uzobatsirwa kwasaoneni namai vako kushingirira kudai so ndikadai ndakatoenda kudhara rako nekurohwa kwandakaitwa asi pandakaona mwana wangu auya chibva ndati nini ndinomira nemwana wangu zvokuti mwana wangu mukomana mukuru dai anga ariko aiedza kuexplaina upenyu hwandinorarama ndovonga ndichitanga kugara nemurume uyu handinambopera ndakaita rugare ndaigara ndichingorohwa ndichigara naye kuhighfield tikabva kuhighfield ndichigara mupako zvokuti vanhu vese vamukatoenda kunobvunza nhau yangu hapana asingazivi raramo yangu asi nekuda kwokuti ndiri nherera handina baba naamai ndaifunga kuti ndikada kuti ndidzokere kumusha uku ndinogara ndinonoonani hanzvadzi dzangu pana tete baba vanga vakanga varipo vachimira sababa ndakambovaudza nhau iyi vakada kuti vaedze kuigadzirisa hama dzake dzaida kuedza kugadzisa nyaya asi murume wangu ndainyatsoona kuti ane mweya weumhondi ndaishingirira sevhara yotami ndichiti ndiyarutsawo vana vangu ruvimbo lefson najohn vakure ndakakipa rudo rwavo asi ndaenda kudaro murume uyu mushure mekundishungurudza aindipomera mhosva yekuti ndinopomba ndisina chandinoita kwaari asi ndaingoshingirira ndichirohwa munharaunda mandigere muvhileji memachanetsa imomo sabhuku anotoziva kuti ndinoshingirira kurohwa mumwe musi ndakamaiswa nevana vangu vachirohwa vachinzi madofo mwana ane 12 yese zvaagre 7 ndikaenda kunomangara nyaya nevana vangu tiri vatatu mukomana anga kuno kuharare past 1 ndobva taenda kumapurisa mapurisa achibva atipatsana ndobva taenda nayo ndobva anopiwa nemupurisa wasabhuku tsamba ndobva aibharira tsamba yakati nini handiende kumapurisa nekuramba ndichinzwa tsitsi pamusoro pevana vangu ndaingoramba ndichingodzengera chiti ndikatiza ndikapotera kuraini makuseni ndodzoka ndoona kuti vana vangu vacho asi musi wacho nemarovera akandiita ndakarwadziwa ndikati nini regai ndimbopotera kuhama dzangu ndimbozorodza pfungwa ndisingazivi kuti murume uyu itori mhondi chasvika pakuabvisa mwana wangu pakazotaurwa naye uye vanhu vakaungana mwana uyu ndadzoka kubva kudarweni akageza ndobva anditi handira kunzwa pamakaenda kudarweni chii changa chaitika pandakaenda kudarweni murume uyu akanga andirova achiti inini ndiri kumuhurira inini ndinoenda kuchechi inonzi St John's ndoyandonamata saka pakauya baba vakauya vatinonamata navo vachibva vasvika vachindira kuti ndikuvhurirei chechi yekuti munamate tikatoenda kwasabhuku tikatokokorodzwa mwese vatinonamata navo ivo vakanga varipo vakatotaura nababa saka panguva baba vaenda vakandibvunza usiku kumapasti 12 vakati murume uyu anga avinge ndikati baba vanga vauya vachiti ndikuvhurirei pekuti muite sei munamate zvikanziwo vanga vauya ndikuvhurirei pekuti munamate imimi mutori pombwe muri pambi ndikati kuinini ndaura nani wamunogara mutimbichi ndiri mhombwe takarara makuseni chibva ndatora badza rangu vana vangu vabuda vaenda kuchikoro ndine munda wekuserwa ndandakakumbira vamweni vangu kuti ndidyare nyimo saka yanga yangu yekukohwa vandakunochera nyimo murume uyu akanditeera kumunda kwekwe ndobva atanga kundishungurudza bva andorova kumunda kwekwe nekurwadziwa kuti asi inini upenyu hwandikurama ndinosvika kupi murume uyu achindishungurudza zvakadii hangu kuti ndisuduruke ndimbozama kumbonozorodza pfungwa ndobva ndakasuduruka
handina munhu wandakaradza panharaunda apa kuti ini ndashungudzwa nemurume, nekuti kana dai ndaida kuratidza munhu angori violent, vanhu vaidzedza kutomutsura wototaura muromo kuti mukatonditsura ndinotowedzera kutorova mukadzi uyu. Ndakangosvika nekutya ndibva ndatora mari yanga iromba $30 yatanga takatengesa zvidhina, ndobva ndangorongedza hembe dzangu, ndobva ndauya nepano pamuina wangu, ndobva ndataurira ndikati amainini, nokuti amainini ava ndo bhesi yangu yandotamba nayo mudzinza randakaroorwa. Amainini ndo zvaitika, ini ndakumboenda kuhama dzangu, chibva ndaenda kuna sisi vangu. Ndaenda kuna sisi vangu ndakatanga kuti kurwadziwa mwoyo semubereka akabereka. Ndikati ko vana vangu anabamini vakundidzoreredza, ndikati ko vana vangu ndinoita sei kuti vana vangu avaite sei vararama upenyu hwekuti vanotamba zaslav. Ndakadzokera ndarangarira Ruvimbo, John naLeroy, ndobva ndadzoka. Musi wandakadzoka wacho naye murume akaradza kupenga zvine masimba achida kundidzinga, ndobva ndanodedza sabhuku, ndobva auya, ndobva atikansela makusei, ndobva anodedzwa futi murume kuti kanselwe, ndobva akutanga kupenga futi, ndobva angosumuka nyaya isati yatopera kutongwa mudare, ndobva aenda. Tazogara ini mwana wangu handina kunge ndaziva kuti akazvitaura nokuti akanga andikumbira mapedzi. Tete vacho ndo vakazvitaura, ndikati tete mwana waye kana akazvitakura ini handingazvirambi. Nepamusana pekuti inini akatondikumbira mapedzi ndikamupa mapedzi. Nanhasi proof yemwa mapedzi itoriko kumba. Mwana uye manje nekushungurudzwa nevamwe munharaunda nokuti nyaya yakaitika papublic ichitaurwa sepublic. Saka munokuza panoitwa zvekuti panoitwa makuva panenge paine vanhu vakaita sei vakawanda. Nyaya yakataurika. Inini ndoda kutaura chokwadi pamberi pamwana, ndasingatarisiri kuti baba vachandiabhuyisira mwana wangu. Ndobva ndangoti baba kuti ingava mhosva yekuti vari kupomerwa here. Mwana uyu manje nekushungurudzika akangobuda, ndobva angoenda. Azodzoka ndobva ndakazoona kuti mwana wangu ane nhumbu. Saka ndakanga pandakanzwa nemunin'ina wangu achiti mwana wako anenge ane nhumbu nemukoma wangu. Ndakafunga kuti mwana uyu anogona kunge aine vamwe vakomana vakaita musikanzwa navo. Chiregai ndichiita sei, ndichiona kuti ndoita sei kuti ndinogara nemwana wangu pasi anditaurire kuti nhumbu yaainayo ndeyani, tozotora action. Handimukuzviona zvokuti nyaya yakatomboenda kupolisi ibva yashaya value nokuti mwana angaite sei anga asipo. Plus ini pandakabvunzwa nemapurisa ndakaitotaura ndikati inini mwana wekuti ndigutsikane kuti ane nhumbu handina umbouzira nokuti akambondikumbira mapedzi. Ndopandakazobvunzwa wangu nechikuru zvikanzi aiwa munhu anogona kubata nhumbu asi anokamura. Pandati zvikanzi ndopandakangoti pamwe ana nhumbu mwana uyu azouya dombo rake rakura kudai so nokuti akanga achita senge ari kutya semwana akanga abviswa kunze kwangotaura chete. Munoziva zvinoita vana vadiki. Azouya mwana uyu ndobva akasvika, ndobva atondiona ndakadai mai vacho vatiza kumusha futi wauya neziso ndarohwa nababa wachona. Ndobva ndauya panapa ndakuti ndakuenda kwama dzangu kana bambo vati achimbomira chimbogadza nyaya dzacho. Mwari zvavanongetoka noda chokwadi chibude pachena. Mwana uyu akabva angosvika ndiri panapa. Mwana uyu paakangonditi nekurwadziwa neupenyu hwatinorarama achiziva kuti tinorarama upenyu hwakaoma. Akabva ati mama ndiri kukumbira kana mai kwanokupira kukumbira iregera, ndinoda kutaura chokwadi changu chiri pamwoyo pangu, handakwanisa ndikubudirei pachena. Nhumbu yandinayo ndeyababa. Ndinoshungurudzwa hama dzangu, ndibatsirei, handina rugare. Murume anondirova kunge mombe zvokuti deurudzi munokwanisa kuenda muvhereji runonje nemachanetsa mosvikobvunza pandinogarisana navo anotaura kuti munongosvikobvunza senge muri kubvunza nyaya tikutsvaga peshenzi vagara mombe ihama yedu. Vanokudza kuti asati asvika kumusha here mwana iye anorohwa kunge mombe. Ndinogona kurohwa ndobuda usiku mapasi 12 ndomhanya kumarai ndodzoka ndeito ndiri kushingirira vana vangu asi zvakaoma. Upenyu hwandairarama hwangu hwakaoma. Handasina tarisiro yekuti John Karonga achandibatira mwana wangu Ruvimbo. Saka Ruvimbo auya pano akuona paakati amaindira kutaura chokwadi akakutaurei kuti chii? Akataura kuti ndakabatwa naBaba. Sematsanangurira ari kuita vakangotaura vanhu vese vari muhama dzababa vacho dzanga dziri muno. Mamuna tete neni namaiguru vacho tatiri 4. Ini natete naivo maiguru vangu naiye mwana naye nasisi vavo vanga vauya nemwana kwanga akatiza achidi zvikanzi mama ndine nhumbu yendinayo ndeyani ndeyadhedhe asi kuti ndaitya kukuudza president vanga vakanditi ukataura ndinokuuraya kana kuita sei. Kumusha kwacho vaindita mukadzi vava kundita mukadzi everyday vachindishungurudza but kuti nditaure mama ndandisisabvumidzwa kana kuonekwa ndakamira nemunhu apo ndairohwa. Kuti ndiende kana pagogo kunotaura kuti gogo ndo zvazviri kuitika vainditeera. Ndikada kuenda kumashoko aiti handitese ndandisisina mukana wekuti nditaure. Saka mama sorry henyu nokuti imi mavakushungurudzwa. Akataura izvozvo shuwa ndikatanga kutochema ndakurwa zvikanzi mama sorry zvenyu nhumbu yendinayo ndeyani ndeyababa. Saka inini
dhedhi vacho kana zvichiita kuti vati vasungwe zvavo ngavasungwe zvavo dhedhi vaundita mukadzi everyday ndandisisazivo ndinochirarama upenyu hwakaita sei chinevarimwanangu ndinokuregera isimusho yako even ipo pano kuti mai junior vazozvizionezvo angaonekwa achichira abva avaexplainira nyaya yacho mai junior vakati saka ima mai Ruvimbo muda kuti zvifambiswe sei? inini ndiri kutonyida heopi yekuti muve vamiririri vangu mundibatsire asi inini musandibudise pachena kuti nhau iyi takaimhangara inini nemukadzina wangu ndakuda kuti imi muve mamiriri vangu mongoti Ruvimbo takangomuona achingofamba nechinyika mundibatsirewo kana kuenda ikoko kumusha kwachona handisisina chiremera ndiri kutotya kuti mwana wangu akataura ndogona kuzviuraya saka ndakutonida hewo pano pacho inini kutobuda akaenda parodha ndiri kutogara ndakatomutevera ndichitotya kuti mwana ngona kusunga mweya usiriwo zviganda pai mumoti handina narugaresena mai vacho vanogara vachingochema mai junior zvaunondiona udaisi vane vachingochema kuti inini ndiri pamusesane wacho musi wazozviona metu vakamuti mbouya uone tv uri padi urumba mangu ndokwakazoenda mamwe wacho vaonovaexplainirawo nyaya yacho yekuti amai Ruvimbo ndanzwa muchiti kana nyaya yacho yakufambiswa musabudise pachena kuti ndindazvitaura muri kutya chini? inini ndinotya kushungurudzwa kwandaita nemurume uyu asi mukava vamiriri vangu ndinomira nemwana wangu Ruvimbo samai vati vakamubereka asi apa pari zvine zvindanga ndichitya kuti ndinoitaura sei nekuti murume uyu ari violence inotyisa handiti aya unondishungurudza chekutanga ndosaka maona ndauya tinokuvimbisai kuti munochengetedzwa nemutemo ende chiripo ndechekuti izvi zviri kuitika kuno kwaHarare iye ari kupi murume uyu ari kwamuriwo saka pari zvino hapana munhu anokwanisa kumuudza kuti nyaya yako yataurwa yakuzivikanwa nevamwe vanhu vasiri veukama saka kuda kuti imimi munenge makachengetedzeka ende sekutaura kwandaita kubva pekutanga chinenge chingodiwa ichokwadi chamuri kutaura kubva pekuda pekutanga handifunge kuti pane pamuchasangana naye makagara naye semagariro atakaita pasina kana vanhu vemutemo izvo zvazviiti ende handifunge kuti pane pamuchasangana naye pasina vamwe vanhu vachange vachikuchengetedzai imimi nemwana wenyu handiti sekutaura kuri kuita mukadzingina wenyu imimi zvauda kutiwo sekutaura kwamaita kuti muda kumira nemwana wenyu chiregai kuita pfungwa senge dzemwana wenyu wongo zvinorwadza ende muri mubereki asi chikumbiro ndechekuti imimi chimirai saamai kuti Ruvimbo asanyanyaenda panguva yakaomesesa awane munhu wekutochemera nekuti imimi mukamuchemera kwaari iye anobva anoti honai ndiri kushungurudza mai vangu zviri nani nditise ndo mashoko anoda kunzikwa naRuvimbo pari zvino kuti inini mwana wangu ndita se ndinomira newe pese panenge pachinzi parodowa mai heopi inenge ichinzi iri kudiwa mwana wangu ndinomira newe nekuti akaramba achiona imimi muchichema anoti zvino ndiri kutambudza mai vangu zvazvakutoitika ndizvo zviri kushungurudza mama saka zviri nani kuti ndiende ndinozviuraya mama handimi kuzviona saka zvichada kuti imimi mucheme kana kuchema pamberi pake zvakuda kuti muchimusimbisa samai matanho oita se otorwa poonekwa kunzi murume uyu anotorwa sei kuti asvike kunzvimbo yakakodzera inogara vanhu vanoabvisa vakadzi inogara varume vanobata vana vadiki Chibharo nzvimbo inogara NaBaba vanobata vanasikana vavo Chibharo handiti mukuzvinzwa mati akabva sei kwamuriwa Ruvimbo akatiza achienda kupi akaenda kwazvimba ndobva azobva kwazvimba anzvanzi yangu yakuti yamutizve neruchienda kumusha unotaurira mama kuti ndine pambe ndo pakaenda kuna sisi vangu semwana aitya sisi vacho ndo vakazoya naye vakati ndauya nemwana mwana wangu akabatwa nani NaBaba saka ini ndaona kuti nauyi kuti ndirambe ndakaichengeta ndinaye mwana kumusha uko hazvibude ndakazama kumubvunza mwana akanditi mama handina mwe mukomana wandaziva Nhumbu ndeyani? NaBaba. Saka ndauya naye
kuti tichizvionera pamwe chete kuti mwana zvoitwa sei baba vacho kana vachisungwa vodi vosungwa. Ndomubvunza ndoda kubvunzira kuti mama Ruvimbo kuti muri kuda here kuti murume uyu aisungwe nekuti vakawanda ana mai vamwewo vanoti inini murume wangu hazvidi kuti asungwe zvinova vana vanozara vachichengetwa naye. Inini murume uyu ngaasungwe nepamusana pekuti inini wacho handina upenyu safe nekuda kwake. Murume uyu inini ndinoti nezita raJesu ndinosumudza ruoko rwangu kudai. Murume uyu ngaasungwe. Asi ndazwa muchitaura nhoroondo yekuti kubva muchitanga kupinda mumusha memurume uyu aikushungurudzai, hamuna here kumbonomumangarira kumapurisa? Ende kana makazviita pakatorwa matako ake. Inini ndakaenda kupolice station inonzi Rhodzi nevana vangu ava usiku mapasti 1. Ndopatasvika pataona paine mupurisa anga aripo. Mupurisa uyu akandinyorera tsamba akati endai munomupa tsamba mutaura kuti by 8 o'clock tikumuda papi panapa. Murume uyu neustabhoni wake akatambidzwa tsamba nemupurisa waSabhu because ndaitya kuti ndimutambidze tsamba inini ndaitya kuti anondrova. Neustabhoni wake akabvabvarura tsamba iyeyi. Ndobva zvangoperiwo zvakadaro. Ndobva ndazodzokera futi second chance vakanditanzi endai kuofisi nambani kwaMurewo. Asi kunodiwa mari kuti munoprintisa mafomu anzi protection order. Inini mari ndanga ndisina. Asi ndaingopota ndichingoti ndikamhanya ndikanohwanda apo, ndikamhanya ndikahwanda apo, ndikamhanya ndikahwanda apo ndichidzoka kuvana vangu. Aitondishungudza murume zvakadai zvokuti chero even chero tiri panhamo zvatakaita zvakaungana kudai seri semhuri. Aitomutsa violence inotyisa. Kungondishungurudza, aingoti pese pangofunga kungondishungurudza, aingondishungurudza. Chero ndikapinda munda chemo kuti ndisakura asipo, aiwa yachona ndime ndinenge ndasakura. Akaona pari padiki, wondishungurudza. Senhawe seizvozvi mwana wangu aenda handina kumbobvera ndakaita zororo kana peace of mind. Pandakadedzwa nasisi vangu vachinditi uyai kuno ndofunga vaida kuedza kuti tipane zano rokuti mwana ataura kuti Nhumbu ndeyani. Nosisi vangu vari kudharo nongasati vaziva kuti Nhumbu ndeyani, vakazozava vato muno mari kuti Nhumbu ndeyani. Saka pandakati anasisi vari kuti ndiite sei ndiuye. Murume uyu airamba kuburitsa mari yokuti ndikwire bhasi. Mari yandakauya nayo kuno yanga itori $10 yandakapinda chikwere chine mumu yandandanga tonobhadhara anoteerana uye grade 7. Ndopandakaona kuti kukuruwa kwandaitaura nokuti akati takaenda kunorima ndobva tadzoka. Ndobva aenda kumwe kwaida unochoka mari saka pakabva pauya munhu akabva ati ndinokubatsira munocheka mari javanga vasari. Ndobva ndasara ndichisulesa ndidzokuya nemari yakandipa mari. Mwenzi akauya nditinomburisa kuti maita basa tozoonana totari imwe yacho ndasara mozondipa ndoda kubhadhara vana vangu chikoro. Ndobva ndatobuda gate. Saka yakabva uya chitina mombe. Mombe ndakasvika chibva hamisa mombe kudanga. Ndobva nditi hamusati matsvaira hamusati ndikati ndiri kusuka. Kana pedza kusuka mune raisi riri ratapiwa katanga tirima tobika kapi chitoita sei tonwa. Zvokuti next day vakashamisa pachitonda ndakutomhanya kudzimba dzavo ndichichema narohwa ndaita sei ndarohwa. Zvikanziwa nokapa pangu panapa panoita in time ani kuzvona. Saka nguva iyoyo kandizoti chii chakaitikana chii akatondiramba ndatoziziva. Ndakatozofefenurwa nevamwe vakanga vandiona ndichirohwa iye aenda kunodzora mombe. Ndobva ndakangomuka ndobva ndakwanisa kutora $10 iye. Ndobva ndabuda mba ndatanga kuita sei kumhanya ndakatobuda ndisina kana tsuka nachiyembe yandakatotiza naye ndonimendake tori kumba kwamwana wangu. Ndobva ndati ndoita sei. Ndobva ndafunga ndikati aiwa inini ndikada kuenda kumapurisa ekwaRhodzi ndakandomhangara pamwe zvinogona kushaya value. Ini chitega ndikwire bhazi ndiende ndoti otadza amazi toita sei mune zvaari kundiita murume uyu. Nguva yareba achiramba achindiita sei achindishungurudza. Inini ndakuita sei ndakuenda kuhama dzangu dzitore matano. Saka ndati vakabva ngondimiso zvinongoitawo simba raMwari. Mwana wangu achibva angouya tichoka tichibude pachena. Andingoziva dzimwe dzenguva pamwe kutondishungurudza kwaita mwana wangu abva kwanga kuri kuvharidzira unwani kuti ndisazoti akaabhusa chii. Ruvimbo baba vakazviziva here kuti une pamwiri? Vakazviziva. Wakavaudza? Aiwa ndowakatanga kutozviziva. Vakatoinzwa nyaya vakatovharavhara nyaya svika namama kwemise muri kuvharavhara nyaya svika dzimwana wangu ana Nhumbu vakatopopotera hama dzavo dzese. Vanga vazvinzwa sei? Tete kwandiri bva wandibvunza ndisekusaziva ndiri mwana mudika pachaitombosa tiri ndakatomboenda kumwedzi tobva watanga kutondipopotera chokwadi nababongo ndikaenda kumwedzi bva ndatobuda bva ndatoenda kwandakatoenda bva ndadzoka panext peri bva ndoshandosandota natete. Pandakadzoka mhene kwanga waenda pawazodzoka futi usiku ndanotora ungashamwari kangu kandairara nako kandani mama munotora muite se murare mese. Ndopana vakadzoka bva wandishaya pamba. Vazodzoka makuseni vanhu vakanditarisa vana kuiona seyanzi Nhumbu yemusikana inoita se inonetsa kuona.
ndakati handina nhumbu. Ndakuenda kuchikoro vanhu vaiti ndakapinda muklasi kana medhemu chaivo vaingonditi vamwe vanhu mwedzi wambudzi unoitizira vamwe vanhu vakabatwa naBaba muno muchizvika ndichaisa mufaro kana kuti ndikwanise kuudza mai vangu zvinhu zvakandiremera isingaiti. Pana kuona panhu panogara mari, pandatora mari bhandatisa ndikatonokwirira distance obva panapo unopinda mutauni uko ndokwandikanokwirira ndichifamba nemusango asina kumbogeza kana kuita sei. Ndovazoona lift. Pandakakwira pandauya muparo pandadzingera muparo isingaite ndichida kutsvaga mabhasi aenda kwaShimba. Ndopandakazoenda mumwe witi kwakanaka ebva ndiri kutsvaga mabhasi aenda kwaShimba pandirakidza pandakwira pandanonotambirwa. Ndopakadzina hanzvadzi yamambo wangu uchiita sechiomari udzokere kumusha. Pandakandidzokera kumusha ndopandakatanga kufunga ndikati ndakadzokera kumusha kwacho vanhu vanosvika vachinditi chi pandapfuurira pandaenda kumaundanweni. Mambo wangu maudhani akatozvona umbira tokura ndopavakandibvunza pandati ndakambotanga ndichitsika-tsika. Ndopandakazotora ndiri muno kuti hapana kana munhu aimbozviziva zvaingondidya mumwoyo chino chikwati. Saka ndibobo wangu vakambotora advantage yekuti ndakamborepwa pakundo advantage vakambotora here. Asi chaikundidya mumwoyo ndandakufunga hakuti ndinauka kana nyaya chatongobvara ndakadana nditi kunyepa ndaingoti ndangozvona ndokupedza solution noti hapana chaichararamira nyange upenyu chaivo. Ndasati mbona hapana kwaimboenda kutozvura ndetinondo solution. Noti baba ubva vachitishungurudza kubva ndiri grade 2 hapana pamba nemufaro pamba wekunotora kuti haugoni chikoro. Ametonoda kuti munhu agone kusvika papoindi ipi kuti munhu anzi augona chikoro. Chiro chikoro zvine zvipo zvikuru zveupo kuti taigona kusvika pakurutsa ropa naBaba nevava. naye pane pandanzwa pandirokumbura kuvhunza wakamborepwa. Wakarepwa nani? Ndakarepwa nemukomana aifudza mumba pedu mamwe wasipo washedzwa gwaro rekunoku. Negore ripi? Ndi 2020. Akabhatiza kuenda kuSouth Africa. Akabhatiza kuenda kuSouth Africa. Mukomana wacho. Takatonomangala kesi yacho. Kesi yacho itori kupolisi. Saka handi ruvimbo wanzwa amai vachiti ndinokuregerei. Wanzwa vachitaura izvo? Ndinomira newe mwana wangu haisi mhosva yako. Handiri kuzvinzwa? Ndafunga ngutu zvaindopedza solution. Handitiri kuona mama rudo rwavatoita kwauri kuti vatore baba vakubatsira kurwadziwa. Turi nekutsanangura kwandakaitwa maitwa mararamiro angu nemagariro angu nemararamiro andoita newe nemhuri yangu. Ndofunga nezuro hanzvadzi yako Levha akakuudza kuti ruvimbo baba vakana vakavhariwa tinototenda kuti tichengetwe namai vedu. Nditaura chokwadi zvazvaiitika upenyu hwese. Zvotide mukomana wacho ari pano nezuro ndakasvika pakuchema vachitaura vana vese zvikanzi mama takabvira kare tichishungurudzwa naBaba zvokuti nyangwe dei kutoita vana kuti inini kana vana dhedhi vakasaita action ini ndichanomhangara nehanzvadzi yangu tiri tu because Baba vari kutidi vari kutishungurudza. Ndakarwadziwa nemashoko aitaurwa nevana muno munezuro handidi kunyera. Vaiti vakabata kurova vana ava ndikarandutsira vana vangu ndairohwa zvekare. Ndikada kuti ndingotaura chinhu ndairohwa. Upenyu hwangu nevana vangu hauna kubvira hwakaita safe kubvira pana ruvimbo leRoy John nanhasi. Zvokuti mukasvika pamba pangu muchita kunge muri muenzi muda kuongorora. Vana vangu vakasvika kudai vachibva kuchikoro havana mufaro vandakanengeka kutotya. Matozoita rufaro kana taitoita tsika kuti kana vachinge vasipa vari kubva watikabika sadza ruvimbo aibika sadza muma4 totya vana vangu zvifarira. Ini ndikatoona kuti ndarohwa ndaikwanisa kupukunyuka ndomanya. Rimwe gore ruvimbo ngataura kuti ndakatakanurwa nani kana ndauda kufa. Vakatakanurwa nemumwe mupurisa anogara muremedo anonzi Bashami ndopavakamurova. Vamurova ndopavakandobashami vanotovatya vana kana titori next donor asi ava hapana mangikwanisa kuvatsura pozotwa nemweya wechimhoti. Vaitomboda kubaya mama nebanga nepamasina kamunin'ina kamukadiki kasitanga kuchema kakamira pamusiwo ndokaita kuti amai vangu apone. Dai amai vangu akafa tiri nherera pamusaka paBaba ndazondidaifuta. Inde zvinhu zvavari kutotaura zvinhu zvacho munoziva kuti aisambozvitaura kana maiguru vangu ava zvinhu zvacho vaitokipa. Ndakutotanga kutozvinzwira mupi pano zvese zvizhinji zvakutotaurwa kana nemwana wevaisataura kana kuti vainzi musataure here kana kuti chii. Ndiri kutozvinzwa zvizhinji zvacho zvavari kutaura ndakutozvinzwirawo pano. Imimi murume wenyu hapo waenda kubasa nditi achinzwa nyaya iyi akati chii?
vachinzwa nyaya iyi vakaudzana semhuri. Saka nhasi ndopavava vachiti hanzi tosimuka toenda kumusha tonomhan'ara kupi kupolisi. Kana vachisungwa vodii vosungwa zvavo. Saka makusena mabangu rambofona tichaona kuti togona kuimhan'arira kunoku. Togona kuimhan'arira kunoku. Zvokutoti vakatonzwa nyaya izvozvi zvazvatoita vanotongoti zvitongori chi zviri right because vava vachifanga kutosimuka nhasi semhuri. Voenda naye ruru wacho vofura vachitora polisi pamusana.